Pandakangosumudza musoro ndobva ndaona mune munhu akarara. Ndakabvunda, handidi kunyepa, miri wangu wakadedera. Tiri kubudiriro uko vanhu vakaungana vauya kuzochema murayiridzi aidzidzisa pabudiriro 4 primary school ari ECD teacher. Magdalene Mandiveyi akashayikwa nemusi wemuvhuro akazoonekwa ari mumunda wechibage naamai vakanga vaenda kunotema muriwo. Mama, tanzwa kuti imi ndimi makaona mutumbi wemudzimai mumunda. Muchidimbu mungatitsanangurira kuti zvakatanga sei, zuva renyu rakatanga sei kuzosvika pakusvika muone munhu akanga ari mumunda menyu akashayika? Inini ndakabva pano pambapa ndobva ndaenda kunorima mbambaira dzangu kuseri kwegomo. Saka ndakanyorima mbambaira dzangu, kubva ndasima mbambaira dzangu, kubva ndapedza ndobva ndapinda mumunda mangu mune mumwe wacho uno mandakarima chibage nebhinzi. Kubva ndatema bhinzi dzangu, kubva ndapedza ndobva ndatema muriwo wangu, kubva ndapedza. Asi muriwo ndakaona kuti muriwo mushoma hauna kukwana. Ndobva ndafunga kuti ko ndikaenda kune mumwe munda uri kuseri ndinotema futi muriwo ndiwedzere mumwe muriwo wandandinawo mushoma. Muriwo uyu wamaitibora ndewe modzi. Kubva ndaenda kwekwe ndopa ndakasvika ndikasvikotanga kutema muriwo ndichikwidza mugomo. Panotoita kukambairwa kudai. Ndobva ndakutema muriwo iyoyo, ndakutema muriwo iyoyo ndichitokwidza. Saka ndiri kukwidza pedzisira panoguma muriwo wangu pambora, nokuti ndaita kusarudza wanga usina madhaka. Ndiri kusarudza paya ndichitema muriwo iyoyo ndopa ndakangosumudza musoro ndobva ndaona mune munhu akarara mumunda. Fandatini ko munhu yakarara nechomwoyo mangu, ko chii? Ndakangoita kuvhunduka ndikati ko chii, aita sei arara mumunda? Ndikati fandati step 1 fandakudongorera ndikati arigai ndoona kuti ari kufema here kana kuti asina nditori kachinhambwe kudai. Tichingomona akapfeka nengi jacket reblue neskirt yenavy blue neblouse rered akarara kudaro. But ndakazoona nhunzi ndodzakandishamisa ndikati munhu yanenge asiri kufema. Saka ipapo ndandakutya kuti ndisvike padhuze ndikati munhu yanenge akafa. Bva ndabuda mumunda muyemeye ndanosiya muriwo iyoyo musaga ndandakasiya kunzoko. Bva ndaisa muriwo musaga. Kubva ndabva, kubva ndadzokera kuvanhu vechechi vandandamboona vachinamata pamusoro pegomo vaita maprayers. Ndobva ndanovadedza vanhu vaivai. Vanhu vaivai vakatora nguva vachingonamata. Ndichingoti wani wenyu ngaauye kuno nditaure naye, wani wenyu ngaauye kuno. Vakaramba vachinamata. Ndobva vazoti papaye. Ndobva vati isusu here? Ndikati imimi. Ndobva kwauya wani anga ari pamberi. Kubva kwateera mwanga akapfeka black, bhozi wangu ane ma-t-shirts eturquoise blue. Ndobva vauya vari 2. Vauya vari 2 paipai. Ndopakanzi mama pakanaka here? Ndikati zvandaona mumunda umana handakuzvinzwisisa. Mune mudzimai akarara imomo asi anenge akafa, ndatadza kuzvinzwisisa. Zvikanzi tionei toenda nekupi? Ndikati uyai mupinde nepapa. Bva tatenderera nekuseri kwemunda wangu. Bva tanotarisa ndokuona ivo vakati pindei. Ndobva vadongorera zvikanzi mama anenge akafa. Bva vadzoka vakati takunodaidza vamwe pamaprayers avo. Ndobva vaenda vakadzi vaivaya vaenda vatotanga futi maprayers. Ndaona nguva dzaenda ndanodongorera ndikati nguva vandimisa havasi kudzoka wani. Ndanodongorera ndaona vakunamata futi. Ndikati vanhu ava vana basa nazvavo. Ndobva ndandoita sei, ndamira paya ndakutobvunda. Ndopa ndabva ndokuinda kune vekambani iri kuvakwa nyuwani iri pasaidi pachapa. Ndobva ndadedza mukomana anogadha ipapo. Bva ndamuti nhai mwanangu uya kuno, ndiri pamusoro pegomo paya. Ndikati uya kuno. Akati inini here mama? Ndikati uya kuno. Zvikanzi hambira ndikudaidzirei mumwe wangu ndiri busy.
ndobva adaidza mumwe wacho, ndofunga ndiye anoforomani wevashandi vanga varipo vanovaka. Kubva auya 1 mumwe wacho asiri wandandadedza, ndobva auya zvikanzi chii moms, pakanaka here? Ndikati zvandaona pane mwana undatadza kunzwisisa. Pane mukadzi akarara muchibage umu asi ari kuindwa nenhunzi, asi fesi yake handina kuiona, ndanzwa kutya. Ndobva vaita se kubva ati auraiti moms, mirai tipinde tuone. Ini ndakazosara futi ndakamira kunze kwechibage kwekwe ndakutya. Ndobva apinda achibva ati moms, ndimama vaya vekubudiriro vari kutsvaga mistress vai. Kubva abuda muchibage meme, kubva avhura foni yake zvikanzi ndiva vakutenderera mumagrupu. Ndobva atoti alright, mirai tione, ndidzike pasi ndotsvaga ane airtime tifonere vekubudiriro 4 papa neadresi nefoni namba. Ndobva adzika kudaro achitaura nevamwe vakomana vanga kumbira airtime wepabasa pacho paipai. Ndopakabva pasvika bosi wacho wepakambaniyo, vakomana vachibva vamutsanangurira zvikanzi moms avo ndo zvavari kutaura. Zvikanzi ari papi? Zvikanzi ari pamusoro ipapa patori muchibage akafa. Zvikanzi alright, mirai titese tiinde kubudiriro 4 kwacho. Ndopavakazonditi moms, chinda yenyu kumba, tinoenda kumapurisa. Ndikati musazorara munhu aripo, munoenda zvichokwadi. Zvikanzi tinoenda nokuti vanga vakuona ndakutodhauta kuti ndomusiya futi aripo. Ndobva zvanzi aiwa tiri kuenda, tinoenda moms, chinda zvenyu kumba. Ndopa ndakadzoka kuno kumba ndokusvikogeza. Ndageza vana vakabika tii, bva ndaitadza. Bva ndadzokera futi kwakare ndokunosvika mukomana uye akuti mapurisa havatosvika moms vemunda wewe. Ndopa ndakabva ndakwidza pamusoro paipai ndokuona mapurisa achibva anditi agarai zvenyapa. Kubva ndagara paipai ndobva ndavapa statement imwe chete yandandipa iyoyo. Ndo zvandakaona. Maona chitiko chakadaro mumunda menyu, makafamba sei? Makafamba mega here muchiuya kuno pakati makatoti muchisangana nevanhu munzira maivatsanangura kuti zvandaona kumunda uye manga muchimbotema muriwo? Makaona here simba rekutakura nesaga renyu kuuya kuno kumunda? Ndabva ipapo ndakafamba, asi moyo wangu wakanga uchiramba kuti ndidzoke kuno uko, nokuti chandakanyanyofunga ndakaona kuti panga paine bhegi. Anditi bhegi riyeriye ndakangogaya kuti koma haikasvika ikaita sei, ikatora bhegi riya ndichazomboti ndazviona zvozoita sei. Hazvina kundiitira. Kuti zveipapo tivhure bhegi, mukomana yakada kuedza kuti titore bhegi titese tivhure tione chitupa. Ndikamuti siya, une wakanetseka nemapurisa, usabata bhegi, siya rakadaro. Tatoona kana watoona kuti ndiye ndizvozvo kwakutodhira nevebudiriro 4 nemapurisa chete, ndizvo zvakwana. Saka ndiri kudzika, ndakadzika hongu ndakauya kunoko, asi ndakabvunda, handidi kunyepa. Miri wangu wakadedera. Wandakasvikoona mudzimai wemuraini munomu ndichibva ndangomuti zvandaona kugomoka achitoona ndichitobvunda ipapo. Ndati zvinomira mushe pane mudzimai akashaya andaona aripo, asi anenge ticha wewe. Kuona kwandaita nemukomana azoona ati nditicha wewe. Zvanzi achirega tichitongotaura kuti mumagrupu kuti mudzimai waiya ali awanikwa. Ndokufamba kwandakaita. Vanhu vari kutaura zvakawanda pamusoro pazvo. Vamwe vari kuti anenge akazviuraya, vamwe vari kuti kunenge kupondwa, uye vari kutenderera pamawhatsapp. Vamwe vari kutaura kuti foni yakaonekwa ine bhatiri rakanga pa 96%, pa 96%. Ichokwadi here kuti mapurisa vakavhura vakaona zvimwe zvitsvaga umbo? Ichokwadi, mapurisa vakavhura bhegi ine ndanditoripo. Vakavhura bhegi, ndatodzokera kechi 2. Vakatora bhegi vakavhura, vakawana maparticulars ake arimo, nemari yanga iri kuma US, but madola handisi kuzoti mari, nemabhondi, nebhuku ranga akatsamira, exercise book ranga rakatota, harina kuvhurwa, ranga rakatota, but zvitupa zvake chichi vakazviwana zvese zvirimo. Inini vakoma pavakabva kumunda vakasvika vachihuta zveshuwa, ndobva vasvika nobva vatiudza zvavaona kumunda. Saka ivo vatiudza, iri takasimukawo nemuroora tiri 2 chibva taendawo kunoona pazvakaitikira. Saka takasvika ipapo paindastry ndobva takutya kutokwirawo gomo. Mukomana anga aripo vakambodedza, ndobva atiti handei munoona, hazvityisa muziri mamuuraya.
tichibva takwirawo tibva tanoona. Inini maonero andakaita vanhu vanotaurawo zvakawanda zvekuti munhu akamwa poison akadii. Bhodhi yake yanga isina kumbosviba. Ini ndinongonzwa hangu zvekuti vanhu vakamwa poison munhu anochinja kala. But bhodhi yavo yanga isina kumbochinja kala. Munhu anga akangorara akaita zvekuti dumbu ranga riri mudenga musoro ndowangu akatarisa pasaidi. Tataura nemurume akadedzwa namai mushure mekunge vaona munhu akarara muchibage. Uchitanga kunzwa munhu achiti uyai muone zvandaona kumunda wakanzwa sei? Actually ndakangofungidzira kuti maybe munhu angorimo and munhu akarara or asati haana zvaita. So that's when ndakazongoshingira ndati because timu rairamba kuti zvitoenda ikoko. Ndopa ndakashingira ndati I think I need to go. Ndobva ndauya ndaona gogo havainetsikana zvekudaro. Ndobva ndati kuona gogo vachinetsikana kudaisoka kokuzoti nini ndangoita shungu ndikati kaningopinde. Ndobva ndapinda, then I saw a woman akatoita lie down and I was and what's this? Because ndichitosvika nhunzi dzatosara and everything. And I was disturbed zvekudaro. Ndobva ndakazoita action ndaudza boss wangu ndobva enda kumarimba. And then I told ndine apana vanenge vari pasaita. But one of the guys manya kubudiriro phone odedza vanhu ona kuti ndiye here wandakaona panews. I had seen news before. So nandichitoti munhu ndakaona panews here. She was big. But I wanna ndati she should be the one. Ndokubva amai team veikoko bauya baona but anenge ndiye. That's when I left because I was so disturbed that day. I was very disturbed and I just see go and everyone else. Saka wasvika kumba hauna here munhu wakati ndoda kushiya naye zvandaona? I told almost everyone in my inbox. I told my boss. I told even my girlfriend. I told everyone that I have seen something bad. And I was driving that day and I was so disturbed zvekuti ndakatopotsa ndaudza munhu anga ari paside kuti you need to drive because zvandaona. Because it was better than ndakaona munhu akafa asiri akutoita decay, but ndakatoona munhu it seems like I don't know 2-3 days aripo, it's very disturbing. Tataura zvakare nemurume wemurayiridzi Magdalene Mandiveyi. Pama WhatsApp takatanga kuona mudzidzisi achitsvagwa musi weMande. Imimi kuti muzotanga kupanika kuti muti mudzimai ashayika zvakafamba sei? Wakabva paumba musi weMande nenguva dzemangwanani dza7 o'clock. Saka she's a teacher, ECD teacher. Panochi vanopedzana 12 basa. Saka by 1 o'clock ainge apa anofanira kunge apa paumba panapa. But during the day in question 1 o'clock yakachaya munhu angasviki paumba. 1:30 yakachaya munhu angasviki paumba. Around 10 to 2 mwana anga akunetsawo panapa. Ini ndo ndakatanga kufonera mai wacho kuti ndimuzivise kuti mwana akudini akuchema. Muri kupi maapapi aziwe. Saka phone pananda kutanga kufonera phone yanga kuti not reachable kusvika paakazotooneka ashayika musi weFriday. Kubva musi wemuvhuro washayikwa mudzimai wenyu kusvika musi wechishanu ndekupi kwamakamhanya kumutsvaga zvichida kuhama zvichida kune shamwari dzake? Pane here kwamakaenda muchiedza kutsvaga mudzimai wenyu? Hongu kubva musi weMande patamushaya. Chatakazoita ndakatanga kubvunza wanasekuru hanzvadzi dzake dziri muno muHarare munomu nanasisi wake vari muno muHarare munomu. Saka ndikashaya kwese kwese. Pakazochaya nguva dzekuma9 ndo pandakazoenda kuBudiriro 2 police station ndikavazivisa ndikaripota missing person musi weMande wacho iwoyo. Makanga mava kuita sei nemwana kuti kumasikati mwana akanga akutochema kare ari kuchemera mukaka wamai? Ndizvozvo. Apa makunorara mai havasati vawanikwa, saka makaitei nemwana? Takampa anga ane chibhodhoro nani ndo yanga akutanga kudzidzira kumwa. Saka ndo yatakatorara tiri kutomba usiku hwaiwowo
kusvika patiri nhasi uno ndofunga kuitoenda kumberi yatori nyaya yenani possibly nezera rake zvichienda zvakadaro. Masiiwa nemhuri yakakura sei? Ndine wana 4, first born form 2, second born twins grade 5 ne fourth born ndiye musikana ne 3 months. Zvinoitika ndezvekuti zvichida munhu anga akagumbuka pane here pamungati pamwe takataudzana saka zvimwe haasi kuda kudzoka kuno kuti azouya kuzotaura neni kana kuti hapana changa chakaitika kwaari nekuda kwekuti pane runyere kupo rukunzi anenge akazviuraya vamwe voti aiwa pane kupondwa kuripo? Hapana kunetsana kwandanga ndaita nemukadzi anga ari magariro edu emazuva ese kugara tiri parunyararo plus uye onaye kuti dai ndakanetsana nemukadzi hakuna mukadzi ungatiza mwana une 3 months ungatotora mwana une 3 months achitotiza naye kwete kusiya paumba. Saka tanga takagara zvakanaka and ndichamurangarira kusvika nekusingaperi nemagariro edu ataita pamusha panapa. Pari kubuda kuti postmortem yabuda. Postmortem yabuda ichiti kudi? Yabuda ichiti wakapondwa. Zvinhu zvake zvese zvakawanikwa zviripo. Saka chikonzero chekunzi munhu apondwa pane vamungafungire here akanga aine daka nemudzimai wenyu? Kuti panga paine ane daka nemudzimai wangu handifungise kudaro. Nekuti ndambotaura paya ndikati semagariro ndaita naye mukati memba ndo zvanga ari zvakare kunze uku. Kana paino hapo akazoitawo daka naye uyu handichazivi. Asi sekuziva kwangu munhu anga asina mhirishonga newanhu kana kupopotedzana kana kutaura kwakaipa pamusoro pewamwe wanhu kwete. Tataura zvakare nehanzvadzi yake. After my postmortem results taudzwa kunzi vakapondwa vakarwa nechepamusoro panapa ndo zvabuda. Musakurudzo mapurisa ndo akatibatsirawo kuti tiunge tichisanganiswa tizoona hama yedu kwayanga iri. Kazhinji kacho panoitika zvinhu umwe anomuziva anoti ndifunge kuti munhu angadaro uya pakatanga pachitaurwa nevanhu kunzi munhu wazviuraya imimi sehanzvadzi yake ndimi munomusira samu munomuziva makafungei makasvikere pekuti munoti hanzvadzi yangu haingadai? Zvinhu zvakatishungurudza zvitotinetsa kuti anosvika pa that extent zvangambenge zvanyayuta sei. Plus zvanga zvichitityisa ndezvekuti akashaya kana munhu 1 waizoshaya kana kuti aine problem kuti hanzvadzi ndasangana neproblem yakati ndibatsirawo kana whoever hatina munhu akambotaura naye. Moreover futi the very Sunday part of it takatotaura naye mune zvakanaka ndenya kutotifonera sekuru masikira sei zvakamira so mukufara kuda kunzi anga nechigumbu semurairidzi anoziva mutemo aifana kuudzawo somebody opiwa counseling. Asi nezvazobuda hazvo musarudzo kunzi akapondwa tine kutenda nazvo. Chii chamungade kutaura kune vanhu vakataridza iko zvino pamusoro penyaya dziri kuitika dzekupondwa kwevanhu? Chandinoda kutaura ndechekuti vanhu ngavane uchenjeri uyezve ngavazive pavanenge vachifamba ive pakutaura paya ngavazive vanhu vanenge vachitaura navo nevanhu vekutamba navo. Especially mazuvano kune nyaya dzemishikashika magofas and everything. Vanhu ndinovakurudzira kuti kuri kunyaya yemuchovha ngavakwire michovha yakawimbika yeruzhinji ngavasaite zveshortcut. Ndo zvandinongotaura. Mafungiro enyu imimi munofunga kuti vakakwira muchovha unova iwo wakazovatora kubva kuno tinonzwa kuti vaikwira muchovha kuti vaende kuchikoro? Zvese tinozvifungidzira tinogona kufungidzira kuti michovha because ndo nzira yaifamba nayo kuenda kuchikoro. Saka ndinofungidzira kuti maybe zvakatangira mumichovha because hapana munhu panosvika achinyururwa kubatwa kuchinzi uya pano woenda kwakadai. Zvinhu zvizhinji zviri kuitika through michovha. Muvakidzani waMagdalene Mandiveyi wataura kuti izvi zvinorwadza nekuti wakanga watomuona mangwanani achienda kubasa. Chitiko ichi chakandirwadza zvisingaite nekuti musi wakabuda wekanga uri musi wemandi ndakatovaona vachitobuda ndikatofunga kuti vari kuenda kubasa semazuva ose. Takasvika kuma1 nguva dzavo dzavanofanira kunge vachidzoka kubasa tikaona munhu haana kudzoka patakazongonzwawo murume wacho achingoti naye hapana mbowaonawo here. Tikatoti isusu kuda pamwe vachasvika zvavo manheru acho ndobva tanzwa mwana achirara achichema usiku hwese.
mwana akachema zvekuti takanzwa kusiririswa tikabva tangofunga kuti mai ava havana kuita sei havana kudzoka. Kusena achona takanzwa kuti zvishuwa havana kudzoka, changa chachipiri. Kubva ipapo chipiri havana kudzoka, chitatu havana kudzoka, china havana kubva vazoonekwa nemusi wechishanu wakafa vari mumunda makanga vari. Hatisi kuziva kuti chii chakaitika kuti vazosvika pakuzonowawanikira kumunda kugomo rekufaisonugu. Mudzidzisi uyu isusu tinoshanda tichimuona mazuva ese, isi tinotengesa musika, saka everyday taingomuona kubvawo achidarika nemwana wake achipinda muchikoro achidzidzisa. Asi tikatomuona wakazvitakura nenhumbu yake tikazongonzwa kuti vakasununguka, but patakavhura apa tichidzoka kubasa hatina kukwanisa kuzomuona. Saka patakazongonzwa kuti ari kushayikwa, hazvina kutiitira zvakanaka semunhu wataiziva, takarwadziwa. Saka tiri kuti dai zvambonyatsotariswa zvakanaka, tiri vanhukadzi takarwadziwa nechimwana ichi uye nemhuri yasara iyi. Tiri kunetseka zvakanyanya. Isu tiri kushungurudzika zvakanyanya. Sesaidi redu isusu kumadzimai takanyanya kurwadziwa zvakanyanya, nekuti patakanzwa kuti mudzidzisi uyu musi weMandi wanziwa hauna kusvika kubasa. Saka chinhu chakanyanya kutirwadza kuti kumba kwacho kuti vari kunetsana, kuti vanga vachinetsana, saka chii changa chaitika. Saka chinhu chiri kunyanya kutirwadza zvokuti dei mudzidzisi uyu pane zvaanga achishungurudzika, chero dei kwakuri kumba, chero dei paapari pai, dei wakakwanise kusheya, chero dei pane vanhu vekubasa vake vaifanira kusheyana naye, pane zvaazvichinetsa paari. Dei akataura kuti chiri kundishungurudza nechakati nechakati. Takashungurudzika zvakanyanya kuzonzwa kuti mudzidzisi iye azowanika uri musi weFriday kuma-4 mapasti 4 ndo patakazonzwa kuti mudzidzisi iye azowanika asi akatofa. Zvinhu zvakatishungurudzika zvakanyanyisa kuti vana vavaidzidzisa, munhu waive best nevana vake vemukilasi mumaECDA, munhu waidzidzisa zvakanaka zvokuti saka nevabereki vatoshayikirwa nemudzidzisi iye vakarwadziwa zvakanyanya. Kana nesu isu takarwadziwa nekuti mudzidzisi waiwirirana nevabereki, waiwirirana zvakanyanya nevabereki vake nevana vake. Saka patakanzwa kuti apa wangaone mwana wake une 3 months, chinhu chakanyanya kutibata zvakanyanya kuti wakashinga ere kuti kana kuri kuti wakaitwa sei, kana kuti titi mapurisa dei akwanisa ka aiti cherechedzerawo zvakanyanya kuti atiudze kuti chii wakafa nei, chii chakaitika. Kana iri poison wotijekesera kuti ipoison, kana kuri kuti akapondwa otiudzawo kuti kupondwa. Saka ipapo tiri kuvhiringika zvakanyanya. Sesaidi redu isusu kumadzimai tashungurudzika zvakanyanya, ngatibatsirewo ipapo.